Toto takadada wanhu wakuru unodana nemurume iwe uri mukadzi wemunhu ichimeans iwe wakatomuda iye akakuda saka kana madanana what next makaita kangani mukadzi akati ndinokuda kutobva ipapo makunyika wangoine intention yekuzorara naye here dai musina kuzobatwa kozi runzi wakandinakira chii kuti wakandinakira akakunakira chii knowledge mahuni ndiwe chamira nonzi alua chigume anakuya udai nyaya unzwa pamberi penyu nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu uda kuitwa nemombe shanu notechani mahuni na alua chigume aluani chigume alua chigume chiko chando here kumazama kudanana nemukadzi wangu taura zvakafamba sei kuti wakazowaona sei kana kuti mudzimai wangu aibva kunonzi kwachena mbuya ndakaenda mupa mari yekuti atange project saka aibva kwachena mbuya nebhazi achienda pachikoro tariro haparima tariro ndako pere saka pane musi wandaibvunza kuda kunoti azokunda here kudzika nemadomasi anga achikuti kwachena mbuya saka vanhu vandaibvunza mubhazi vaiti hahamu asi iye anga ari muhake mubhazi macho anga agara kubackseat ebhazi naari wachigumi saka ndakafamba ndibvunzisisa pakazoita akazondiudza kuti aiwa anga ari mubhazi asi akazoburuka vanhu vese vaburuka saka ndikazotsvaka aluwa uya ndobva ndamubvunza uri musi wa9 manje aluwa akabvuma tazvo chokwadi zvakaitika asi ndokumbira uregero soro rako ndobva ndasiya zvakadaro ndati gare gare musi wa4 May dzimai wangu achibva kumanyaradzo ambuya vake akakwira bhazi rinoshandwa naaluwa chigumi akamunyengetedza akamupa namba akamubvunza kuti ko uchine namba dzangu here mukadzi akati handina zvikanzi atora namba dzangu idzi mukadzi uya atora namba dziye musi wa7 wangoti musi wa4 musi wa7 May iyoyo ndakazobata mameseji ekuti vanhu ava vachiri kuenderera mberi mufoni yemudzimai ndobva ndakakwidza nyaya yangu kwamambo chikore aluwa akashedzwa akanokwana katatu kudarira mambo chikore haana kuinda musi wokupedzisira ndobva akazotaura manheru acho achiti handanyimwa off saka tsvaka rimwe zuva saka ndakazokumbira dare mambo chikore kuti iri kwidze nyaya yangu vakazonyorera tsamba yekutransfer nyaya yangu kuti ndiwe naye kumba saka ndakazoenda nyaya yangu aluwa anosenza mabhazi ekwawenje mahwindi ndo basa rao right nditauriwe zvakafamba sei taura chokwadi zvinoita kuti nyaya ibude pachena aluwa akakunyenga here makasvirana kangani unoona mesi angokupfimba chete iwe uchibva wamuda saka waida kuti uzoite chiina pawakamuda maida kuti uzoite sei gumisidho racho ranga riri rekuzoita kana iwe munhu mukadzi mukuru kana uchipfimbwa nemurume uchimuda uri kumuda wei kuti aite chii nekuti uri kunyepa kagoza hapana pekuti angangokupfimbe chete ungomuda chete
munowana wakura ka muchapanana maswiti uchiri zera remazepe here rokuti iwe ukaida nemurume zera rake kukoiri uruda kuita sei naye? What is the intention? Titaurireka nekuti kana kuti ndakadana naye handina kurara naye uri kutaura kuda wada here waduku ende zvimahwindika ndo zvinotoziya kutoti zvinototaura kuti hanzi bere rinodya richidi ichi richifamba because vafana vemakopi havatogomiri kuti vanobva kutemera ipapo because watobvuma kuti wadanana naye hamba kutambisi kuti uite tuzi because iwe watomuda unozivanhu vachibira nekudhozo anobatiswa do vhiri romasureri anopedzerwa ipapo katoita rake unotadza kubhadhariswa bhazi rake ndobedzi choanoga sa wotaura ndakadara naye hapana chatakaita uri kutaurira nimi tiri mapenzi kadiwo musikana akasvika kudaro che mukadzi akasvika siwe kudaro wotaura pamberi pedaro kuti ndakadara naye asi hapana chatakaita muri wana waduku kana uchitoka kuti ndadanana naye it means kana watodanana nemunhu it means watomupa zvese ka ungagozodanana naye pasina chinoitika sei? Saka kudanana kwacho unogoti makadanana sei? Nokuti wakuda kutongoika kotukura kavhire kuti chii because kana uchitotaura kuti ndakadana vanhu vakuru unodanana nemurume iwe uri mukadzi wemunhu it means iwe wakatomuda iye akakuda saka kana madanana what next? bata vhiri nokarara naye kuti zvekuti chipera kuti ndakangodanana naye ndo vandangosiya ipapo hakuna kondakta mahwindi anodaro hakuna kana kawanda ungatotitaura kuti makazoita kangani kuti tione kuti makaita kangani pamusoro imama ndateerera nyaya ichitaurwa mai ava itsotsi vaona kudeedza kuti kana kuri kuda kuvaka imba kutoiputsa kwauri uyu murume wacho akagara pasaidi mukadzi akati ndinokuda kutobva ipapo makutonyenga ine saka ada kuita dare rino revanhu vasingaoni kana kuti handisi kunzwisa zvaari kutaura mukadzi uyezve akutopa murume wake pfungwa dzekuti mukadzi wangu anonyepa itsotsi anotohura ichienda kunoziva kuti ndikatobatwa zvidai saka ndikangoramba ndinobudirira ndino hapana kubudirira kwaita itsotsi mukadzi ndiwe mweyawo ari kutotaura itsotsi anonyengwa akanyengwa ndo mashoko angu ekutaura ichinangisa dare ine munhu hapana pekuti ndakamboonana naye zvekuti pasi ndakamboonana naye 2 times ndichidzira kwachikoro nekudzoka saka hapana kana kateambosichanengana kana kuti nomuswa ndakazotora nhamba dzake ndakubva kunyaradzo ndichidzokera kumba kwangu kurara naye anogurara naye zvechokwadi asi wakangoine intention yekurara hako naye dai musina kubata wangoine intention yekuzorara naye here dai musina kuzobatwa saizoitika
nekuti mumabhazi kana mese wakadzi wevanhu vanopfimba, wakadzi wevanhu ndo vanotoramba nekuti hapana mukadzi ukabvunza mukadzi wese, kana mukadzi wangu chaicha kubvunza vakadzi vese vanotopfimbwa nevanhu mustriti vanotopfimbwa, asi mukadzi ane dignity ndiye anodi anoramba kuziva kuti chii aiwa ndine murume wangu. Saka amai avo wakanga watobvuma murume kutodanana nechii nemurume. Unoziva changamire kubva pano patakagara pano kundosvika padhoa patinobuda napa kuchitaura nemukadzi wemunhu so wega unotoona kuti anondida kana kuti handidi. Akakupindira 2 words haungosviki ipapo unenge watotsauka watoona kuti apa ndikuwesta time hadi mukadzi wemunhu zveshuwa nematarisiro anokuita nemapindiro acho unobva watoona kuti uya hadi zvenhantoko. Hapana mukadzi wemunhu anofamba akanyorwa pamuti mukadzi wemunhu. Saka murodhi mukadzi anodii anopfimbwa. Saka mukadzi zvaanopfimbwa mukadzi ndiye anoramba murume kuti ini ndine chii. Saka mai avo wakangotobvuma wangoramba wakuti hana kuzorara naye, asi ndo paine mhosva ipapo kuti wakarara naye here kana kuti hauna kurara naye. Nekuti kana wakadaro kuti hana kurara naye haisi mhosva munhu kupfimba munhu, nekuti murume wese anotopfimba munhu kana ngati mukadzi ndiye anodii anoramba. Ochizorara newe mhosva inozoti pakundorara newe wamutaura kuti ndiri mukadzi wemunhu, iwe kuti aiwa hazvina basa urara hake yachi yamhosva kuti arara newe. Saka apa zvarurave kuti ndakangopfimbwa ndikadii ndikabvuma handina kurarwa naye, saka panoitwa sei? Ndo pane complex. Unoona kuti taakuweka murume wako toidhisimisa nyaya yekuti hapana mhosva, iwe woenda kumba iwe wakararwa murume wako haachabhadharwa. Ndimwe ndakatombomubvunzawo akaramba achikotaura statement iyoyo, asi pane mameseji andinawo mufoni avaiti toda kumbosvera tese because wakandinakira musoro. Iye murume akadoti haunyepi, saka nahangu ndosara ndisingazivi chokwadi mukadzi ari kuti handina kurara naye, asi pakataurwa statement yekuti wakandinakira paya murume akadoti haunyepi zvinoda kuti vakataurwa nyaya vaisi vavese. Saka handisi kunakira nawo pamwe kuda kwakudii kana kudii. Hapana kunakirana vanhu vari kudanana. Iwe usapedze nguva, nekuti kana kuri kuzvekupfibwa iyezvezvi murume wako wauya naye uyu toda kuti uyu aripe mhosva yake, iwe utaura ndakangodana naye, hapana mhosva apo pakupfimba chii mukadzi, nekuti hauna chidhindo chakanyorwa kuti mukadzi wemunhu. Dai wanga waine ring taiti unoona ring, hauna kana ring handiti. Saka mhosva yatingamupa nekuti akukupfimba, iwe usina kurara naye but uchiti wakandinakira. Titaurire so that tiende mberi nedare. Kozi runzi wakandinakira chii? Kuti wakandinakira akakunakira chii? Aiwa ungati wakandinakira chiro chaasina kukunakira. Chii chakakunakira? Akaitwa akamira hauda kurara. Wakarara wese. Wakarara wese. Kajangamira. Pakuti kunakira kwakadi ichitaura kudaro. Foni iripo yaka murume wacho akatora ndiri. Kunakira wakandinakira ichiti unonaka.
waiti unoona kachiripo naye ambe tandi kunyenganero but chii chititaurira kuti wakandinakira makataura makabudirwa makaita sei wati wakandinakira kunakira nekunyengana wakandinakira chii kuraramisa haana kunyatsonzwa akaitwa akamira kuseri kwebhazi kana kuti makaitwa makakotama izvozvo bata bhazi vati wakandinakira patakanyenga wakakotama kana saka taifunga kuti foni yacho tipozwo zvakataurwa zvekunakira message yatoti message yakanzi mai vakati ndiri kumbotevera mari dzangu mumaraini zvikanzi naluwa so went to meet aluwa ndiri kumboda kuswera newe zuva rese zvauri because ndakanakirwa newe zvikaini aluwa haunyepi bebi zvikanzi namai saka todii nhai my love zvikaini aluwa ngatirongei bebi zvikanzi okay ndokukudza mangwana kuti zvakamira sei zvikanzi bho wangu kanzi bebi wadii pa zvakazoperera munoziva changamiri zvinoita wakadzi avo ndinangogara mubulawayo munhu ndaimboitawo zvemusikazii unoziva kuti mukadzi wemunhu chaiye chaiye unoziva kuti wakadzi wekubulawayo mwari very easy so anomuka so mumba memurume wake murume akachaenda kubasa pamwe ndi ofu oringo akuti akutogara pamberi akuda kuti kumura gutsu kuti kudai kuti iwe uri kuya muzinzini munuwo handiti murume kuti akaenda kubasa kuti hamuna kurarama nherere unenge wakuita kungoti ndopiwa china ini ndaibvunza umudaro zvikati uya anodhakwa sere kuya uya vini naba asi wozondokauya makati muno tienda vanozoya masikati wakadzawa matsotsi amwe asingamboi ndakagara nemaguruvha 23 years ndiri muburawayo dai zvisirizo zvamataura zvekutsvina vananyata varanyorere gereba wakarara wese wakarara wese kumshenga mshenga chete wakanyarara wese akanakirwa akadii saka anogara kupi aluwa tanda oitwa sei kamambo judgment yataunda mombe ngani shano kamambo panyaya idzodzi ari kudhifendwa nemukadzi asi kudhifendwa kwake hakutadzisi kuti ava anotongwa achishajwa saka sezvo tavanzwa kuti vonguva pane shanu hadzo dziripo anogona kupiwa mbiri anofanira kuripa ng'ombe zvakureva kutoti kana kwamambo kudare pane zvinotozobviswa kuti mai ava ndovakutodhifenda machiramba sezviri pachena meseji ari papa satobhoga tatombomira kanazvo tuzvo but iye zvinezvi nenyaya yekuti meseji azorwa ndo yatotisunungura naye vamwe vatisungurira but meseji yatisunga tatozvinera zvezva tozvinera zvezva iko kunakirana ikoko panenge wakanakirwa wakanakirana pasina asi zvavanhu vangaonana for 2 days chete it means paakanoonana handiti wakadzika kwachikoro nebhazi usiku hwacho ihwohwo ndopo wakanakirana ndokubva wasodzoka futi nebhazi mangwana after some days akaonana achidzika uko paazogara uyu anondorara kwachikore saka usiku hwese paindorara nachikore waitoonana nani nemukadzi wako
saka chaonda kuti urambe zviro zviri pachena ndezvipi right obvisa mombe ngani mombe 1 then tozoti makosi ekuenda kutanda kure unoda chii makosi ekuti tichatoenda kunotora munhu unoda chii kutanda uchada default judgment right vaita default judgment pozoita zvakare saka mari yenyu yemakosi tipei mari dzenyu dzemakosi tiishe Asinore mukadzi wako akanaka nyama zokuti ane miedzo nyatsomutarisa zano ndikati pati wakuda ruchiwo alu angambo atoda arigataura makuita ruchiwa rwasatani unodautaziwe vanhu ndakamboona imwe nyaya ndichikusedza kubvira inyaya yemakosi enyu makosi ndiye munobedza mudare netransport yenyu okay samoni makabhadhira mari samoni ndabhadhira 70 plus another 70 kuendesa transport nokwira mari plus transport ndaikura 4 kubhozi ndandiri paoff saka ndaitokura kuenda kwachikore kunoatida koti saka ndaikura 4 kupinda munomu plus 6 10 times 2 akarakouya katatu kwachikore which is 60 ndikazouya futi musando waya kuzomangara nyaya yangu chizi 28 ndikazokwira futi naadzimai nhasi 10 20 40 60 plus 400 yani vasibedzi ayo yese pamwe 100 70 140 140 plus 100 plus 100 okay it is 240 bhazi rekwashunguria rakatora mukadzi musadza guru ari mukadzi wemusoja pamusadza guru handifana kugara masoja pasadza guru apa abva atora mukadzi wemusoja kwakuenda bhazi rekwashunguria achibva raenda kubhulawa indaiuya kubva kubhulawa kuya kumusha wandakuita mukadzi wedu ndakaona mukadzi akagara mbe anga achitaura nakondakta nani wachitaura wachitenga zvinhu wachimwa mbatiri mumusira wa taakuda kusvika kuno kwamatsika uko bhazi rekwashungu mukadzi abva mberi kuya kwabva atora zambi kwabva aenda nokugara masuri kubackseat iyai vanhu vangu vapera kudzikadzika kwabva aita zvekufuka zambi wabva arara akatsamira bhegi rake nyambisa akushaya kuti bhazi rikamira pamusika pakapa pamwe masoja nevamwe vanhu pane zvavangandioni tichingomira pakauya masoja kumira kutarisa udongore bhazi udongore vaibva vachaibva vadzika vandotaura nevamwe vakomana pane wana hwindi vanomira pamusika paipo wachibva vamutaura kuti munhu wakutsvaga ndo bhazi raakaenda arimo ndambopinda ndikamuona manje wakazomutaura musoja akauya nejipi yemasoja iya wakauya wari watatu bhazi rati varasimuka handi mabhazi anomwaikwa mukada anomwa dhiziri pamukada paya panyazura bhazi richingoti tsvii kuti wada undomwa petu dhiziri paya driver nakondakta waibva wabuda patiza waibva wabuda hamene kwakanda kundodini handi takumbokesha wadi nyaya mota yemasoja iya achibva iti tsvii vaibva wapinda waibva wandomuona akarara mukadzi akasara obva kubackseat kuya kusvika padhoo paya angasisina kupfeka nemasoja akarohwa hembe zvimabhoti zvapera kudambuka hembe akasara nekapiti kotikeza abvanyangurwa kwatsuka kwese nemasoja
kwamutora kwakukanda chimotiko kanda muchiri kiti naye hutu hamene kuti zvakazoendoitawo sei ndopatakazoona dhiraivha nakundakuita we chii zvaita sei zvikanzi varume muchafa nezvewakadzi izvi manyenga mukadzi wemhondoro tatopona hende pabva tatoenda mukadzi akakwara mwezi kuti ungai kubva kubhazi kwainoperera chikapa anga asisina kupfeka ranga waropa kuperera vanhu vanogara muzasi merodi muyo menzira paseji vamwe wapera kutsvuka hembe mabhachi vamwe ra kutsvuka neropa remukadzi achidzemusa knowledge nyaya yako yaright yapera nyaya yako akuva kuti zvinyorwe pachikore nokuti ibasa tinoda kutozondoitwa so that pajudgment tozoiswa payema okay tapesa pakakosi dati anombisa mombe nembudzi 3 dzekusaya kudare nembudzi 2 dzekuparadza zvakanzi hatifana kukwira kuti pa mbudzi 2 dzekuparadza saka dzikazobatanidzwa hadzo nedzero dzinenge yamombe. Okay, saka woona mapurisa kuti aendesera masamoni